Mutambire. Maskira se. Maskira se gomaita ta. Taskira umaskira. Na bo. Ndikanguti maita ta ka. Sinzi ndirukumhaya ka. Ndauya nemaruva aya kuti usadziruvara uri kuda pakati pemaruva aya tu. Ukuziva kuti vhale yada kusvika ka. Saka ndatindigari ndatenga maruva in advance nekuti ndira kubuda. Okay, saka apa mukuti ndisvotore 1 ruva here pamaruva yesa. Ndisunyatsonzwisisa zvamukutaura. Satenge munhu asina kudzidza iwe. Ndati zvonisa rudzaka ruva rauri kuda apa pa bunch iri here kana uri kete kubvisa ruva 1. Okay. Yes. Ndofarira kakala ke pinka. Alright, ndatozvidza kuti paka pinki ipa vapa. Ndokune favorite yako iko. But why mauya nawari tu? Iri ndira my princess. My princess? Eh. Makuita basa rikutumwa nevakadzi vevanhu kuti muvatengere maruva. No, anoti mwana mukadzi wemunhu. Ame prince girlfriend rangu ndiye wanatengera maruva. Ini bata ndaenda mushango kujairira inyi. Mungauye muzotaura ze girlfriend panapa. Kukujairira kukuita sei iwe also muzive kuti izvika. Hakusisina 50-50. Kwani 50-60. Saka ini ndakubvunza kuti girlfriend boss ndakati kubatwa kare na my prince kai. Oh, zvinoita ma girlfriends ema boyfriends vakubvumidzwa ka. Aiwa iwe haubvumidzwe. Inini ndinda ndandobvumidza nekuti takabatwa. Tabatwa bva tabvumidzwa zviri pamutemo. Tabvumidzwa zviri pamutemo ka. Bva zvave approved food. Akuvhumidzwa kuita sei kana tichivhumidzwa wakatese ndotoenda hangu ndinovhuma zvangu mufesi wangu angachimbondifimba ive izvo zvino zvandiri kuramba izvo zviri kuzvinzwa hapana munhu wadana iri ndinde kana kabvumidzwa kuzvinzwa ndikangonzwa chete kana kuona rimwe dzibhutu richitsika panapa nokuuraya saka tora izvi maruva zvenyuzvo mungauya panapa muchititaurira zva my prince girlfriend yenyu manje saka apa uri kundirwa nemaruva angu anda kutengera torai munopa my prince wenyu endai munomo wakapusa stere ndombokurangarira ndichitombonyepera kukuda apo ndisingagude wondinhingira wondirwa futi nemaruva kundirangarira nemaruva maje dai ritombori bhandurire mavheji zvanga zvitori nayo bhandurire mavheji rekuita sei ai ai esa ai ai ndakutonomba my prince endai munomo patono kuti anomadya here maruva acho esa ai ndakutonomba my prince aya wazvinzwa rirombe remunhu nemiwo tungoti zvanyirira pakukumikwa kukumikwa kuita sei Baby. Yes, baby, it's Rize. What would you say? Ah, smart one. Bo. Guess what, baby? What? The big Rize. Engagement ring? No. What? Sha. Yeah, but you're not going to be able to buy rooms. Maybe my car keys is it? You're going to be able to buy rooms. Guess what? You're going to be able to buy rooms. You're going to be able to buy rooms. Baby, you're going to be able to buy rooms. Go, baby, now. That's what you're going to be able to buy rooms, baby. Anyway. Iri rimwe rarambwa namai tata iri. Murware here, ungandigira zvimaruva zvako panapa iwewe. Ndiri nyuchere. Hai baby ndatori nyuchere, ndangoti ndingokupoka surprise kevhale cha. Bva pane zvimaruva zvako, kasike bva pano. Amai prince usandidaro, oraiti. Wanga uri kuexpect uchii chisiri maruva. At least dai uzonditengera mota zviri nani, wanga kutengerwa dzimba uko. Baby kakuvatangira kure uzati zvinhu zvese ikazvotangirawo pasi ndosaka kuine ECD early child development sha hatingabva tatangiri kuyunivhesiti uko tisina kwatambobvaona kwere ndokutengera baby ibva pano zvime ECD zvako ibva sadondijaira kuzvinzwaka sweetheart but we kune shuwo tiri izvika waakundidzinga uchita kuti maramaro dai so apo takatendedzwa pasocial media sokuti takatendedzwa pasocial media mara chitori nani ndotsvaga vamwe saka pakutaura kuti inini manje nini ndini wakanyadzisa pasi pasocial media kuti uite pasi rotsvaga vamwe hapana chambonyadzisa kuti akatonyadziswa kuti anebva panapa aiwe handikuona uri munhu araiti iwe usadzoke pano shit my prince my prince manje ndinotsvaga vamwe hazvimbonetsi ndinotsvaga vamwe ndakanyara kareka handakada basa nazvo makadii zvenyambo ndine maruva anga ndinawo yakanaka chaizvo amumadeuramboaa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 
Pana kwa nchenda na huu. Kandisa kumaramba. Aminu. Angu ya angu. Si marua. Aywa angu ya wajia wajia machora. Waruku maada. Waruku maada ambu ya. Waruku nyara kutura kana kwa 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 kwa